Protests in Tanzania continue as fires blaze in the streets and citizens defying the curfew in Dar es Salaam following a farcical election run by the Tanzanian dictator Samia Suluhu Hassan, who jailed Yemen opponents and shut down the internet to block the truth from coming out. Zadapena mashoko kubuda pachena nyasi kuonekwa kunzi aiwa wabatwa vakomana the same zvigananda sekuno kuZimbabwe panguva ino vachizama kubloka opposition kuti chokwadi chisabuda vanhu vajamuka konikozi mastreets wangova moto wega wega ndokuti bosubscribe like on the bell icon upo chikuona nendera mbira achiti it is an embarrassing reality for a nation that once stood as the heartbeat of the Southern Africa liberation struggle, a country that gave refuge to freedom fighters and symbolized integrity and justice across the continent. Julius Nyerere must be turning in his grave, heartbreaking to witness what Tanzania has become. Anoposta mapictures amuri kuona aiwa emoto nezvimwe zvakadaro panguva ine. Chitiko chinoshamisa tinoona kuti macritics anouya zvekare panguva ino pari kubuda mapictures ari kuonekwa kunzi Wycliffe Chivayo anoonekwa kunzi hapana nguva yakareba avhizita Tanzania achinoita madiscussions pamwechete mabusiness deal pamwechete nethe Tanzanian counterpart. Panguva ine vanhu voti zvaigosvika nepi kana zvigananda zvanga zvasvika kuTanzania. Panguva ine pari kuonekwa kunzi Wycliffe Chivayo ari kuonekwa kunzi nyika sedzari kuvhizita dzise dziri muSouthern Africa kana kupi zvadzo aiwa anenge achinoita mabusiness deals aiwa ari corrupt kana kunovabetsedzera kuti vangariga sei maelections sezvamuri kuona panguva ine mapolls ekuTanzania atointerrupt maballots vanhu havana kana kunovhota. Todze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi pamwechete nautinochiva penetration panhau aiwa dzematongero enyika muAfrica. Pinda comment section medu muzamafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like chete on the bell icon.